penyu nyaya nekundipuma uroi uye kukanganisa mhuri yangu. Uda kuripwa nemombe mbiri uya nembo dzako chitupa nemari yedare. Izvi zvaitwa kutaura izvozvo ndine maungu eBarbara netsai achitaura kuna Makoni Yvonne. Ahora tinzwe netsai. Wanga uri musi wa 10 November. Murume wa murume wa mai awo akanga ari kutema achitedza rodhi ndokunga aida kuvhura rodhi. Saka achitema rodhi iyoyo tingangoti kugara kwedu muupenyu hwese anogara achingotituka. Saka uri kuvhura rodhi kudaro baba wakabva kuti zvaari kutema miti iri murodhi anogona kuzotema mumwe miti yangu. Rega ndiende ndinomuti kana uri kuvhura rodhi vhura rodhi. Usazoteme mumwe miti yangu. Ndo baba pawakaenda kurodhi kuya bva wamutaurira. Zvikanzi nababa asi iwewe chii chinomboita kuti mazuva ese unouya uchindituka. Uchituka mhuri yangu. Iko zvine zvautoabhusa newana wangu. Wanonga usina rusununguko kana ukasangana nawo papi unenge uchituka wana wangu. Kana ndakakutadzira unodi kuuya kwandiri totaurirana. Ndo pakachinzi nemurume weawo. Ini ndinokutuka nekuti iwo wakapusa. Baba wakabva waitohasha. Wakutrega ndinomurowe ndobva wabatwa newana wangu. Musikana nemukomana mukuru. Ndobva wambonetsana ipapo. Ndikati kandai kuri kunzi takapusa kandai kuri kunzi takaita sei. Isu anotuka everyday. Tinoramba takanyarara. Haanyari here kuti everyday unogara wakatuka munhu anenge akanyarara. Murume wawo ndopa akaenda kumba kwawo. Ndobva asvika kumba kuya kwanga kuire kana kuti mai vangu ari kuera meno. Ameno kuti akasvika ndowaudza achiti kudini. Abva mai awa ndopa ndakaona mai wakutomiza maoko achitanga kudini wachitanga kupopota. Aibva ndaitohasha vatambodini vatambotaudzana pai. Ndopakazopurisa mai awo mashoko ekuti iwewe ndowakauraya mwana wangu uchibva wadya mwana wangu. Zvino inini ndine kwandakaenda ndikandotora mhiko ndikagadzira wana wako. Ndine musikana wangu mukuru singato nemukomana wacho ndowekutanga. Zvikanzi wana iwawawo ndakawaberekesa mwana wangu akafa. Muupenyu hwavo uyo musikana uyo afa akaroorwa kana kuita chaanoita mukati meupenyu hwake. Uyo mukomana futi ndizvo zvaana zvaanoita mukati meupenyu hwake. Ndopandakaona kuti nyaya iyi inini yandiremera kwakuchiuyawo kunoku ndomaunganya. Ndinopokana nazvo pamashoko ekuti ndakwaturoi wanonyepa. Wanga uri musi wa7 August. Apo mwana wamukomana iwo anongedza iyeyo. Akasvika pamba pangu makuseni. Avatanga kunetsana newana wangu pamba. Ine ndiri mumba ndine kasazvitakura ndine nhumbu yangu ine 8 months. Achinetsana dai ine ndikuteerera chinyi movie yangu pafoni ana kuti kuzviteerera. Pandazongwa voice rechirume ndipo ndakabuda panze. Ndabuda panze ndakamuona iye mukomana wendi ndikamuti uri kudai pano. Zvikanzi mwana wenyu waba chinyi danda rangu kusangu. Akadzipa mwana uya chinyi pahuru apa tai mwana aida kuenda kuchikoro. Anouya maholidays kuchikoro paRangers. Vana muchisiya mwana utore chinyi danda rako zvanzi manje ndaunasa kupisa. Panduda kwenda nomutakanirwa mwana kuti siya mwana abvandi rowa mbama ndetended. Abvandi bata hembe yangu. Agondizvuzurudza achindirowa kusvika pakondiwa rechinyi. Ndokamba pawo pakachimedzwa nemapurisa pakaita 20 meters. Achindirowa kudana. Vadai vanaita police case. Ndisati ndanoita police case pandakategedza ndakasimudzwa namai nini wangu. Pakandisimudza mvura dzedza dzabuda kuti rwa. Murume wangu anga asipo. Ipaka ufonerwa achibva azosvika achibvaona zvinhu zvakadaro hanzi hande tinoite police case nonorapiwa sei. Vadanoita police case kwazvikanzi ndekwa doctor izvozvi nemunhu. Vadashaya mari vadasisegedza vataya kumba. Mangwana mapurisa acho yakati simuka iende nemwana kumuni kwa doctor ndizvinacha zvinaumira musha. Vataenda kwa doctor. Ndaenda kwa doctor akanyora zvese nemasikana angu zvese akapedza. Vayanzi police case vatapiwa date remusi wa 2 November kuti uyai kukoti. Tasvika kukoti ndakatsanangura kuti mwana wangu inini akazofa. Mashure ndaita 5 days ndine mwana wangu. Dare rechi 6 mwana wangu achibva ashaifa. Matadza ngabvise mari.
Ndere chi6 mwanangu achibva ashaika. Saka izvo musi wa2 kukoti taenda ndakataura saizvozvo kumangara kwandakaita kutaura saizvozvo kuti mwanangu inini akazoshaika musi wa2. Musi wa6 iye mukomana akantaura mboko musi wa6 Matias mwiki mwako akabva anondimangarira kuti wakati tukoti tiwaroi. Musi wa18 vandapiwa bepa rekwaishe forimbo nekuti uya kudare musi wa25 vandapedza vandabva ipapo musi wa27 chigashira futi rimwe vandiona vandisvitsopana mashira changa ndiri kuona kuti wekutanga ataura nyaya yake uyezve mai avo vari kutsanangura sematsanangura vari kuita, asi ndaona paita makakatanwa manje ekuti vari kunongedzana. Zvino saka nemaonero andiri kuitawo kunonongedzana changamiro pakutoda chiremba anoenda kunesa. Nhasi hatisi kuenda kuna chiremba. Ngatitongei nyaya iyi. Pamusoro changamiro maonero angu hapana kana nyaya iripoba. Vanhu vari kutadza kugarisana chete. Wakatukana wakadzorerana. Avo wakafirwa nemwana. Ava warohwa nemwana wavo. Ava wakafirwa nemwana wavo. Ava chazowasimudza kuti wachiyo kumangara. Wazotukana wachibvanzi avo vana vavo havana chavanoita sei? Chavanoita muupenyu. Inyaya yekungotukana kuda kurwadzana nemashoko semaonero angu. Wagarisana varumboona. Ende hausi madzimai chete nevarumewo futi. Ndida kubvunza vana maiyo munogara kure nekure zvakati misha yenyu? Padhuze nepadhuze chaipo chaipo. Wawakidzani changamire mambo vasikadi kuonana imombe dzinosangana kumafuro dzingoti dzikafumemerana dzotungana ndo pane nyaya iri papa. Changamire ndati ndisunungure panyaya iyoyo iyo. Nyaya iyi yakatangira iri kwandiri wakauya kuzomangara ivo mai vatanga kutaura nekusagarisana pamusha pavo wari vanhu zvakare vechikama ihama nehama vana baba vacho mheno maroorerana wakaita pamusha pamwe chete ipapo kana wemumanikisdo izvozvo panogara paine dambudziko rekuita mheremhere yakanyanya. Dare iroro ndakati inini chiuyaiti kuyananisei iwoyo musi ndakatidaidza kuti sabu handina kuzomuona baba wachiuri wauya ivava vari kutaura vamwe ndakavadaidza zvakare kudari murume wacho ndiye akasvika chete achingotaura kuti inini panapa handidini vachibva waenda nyaya ndichibva ndanetsa kuitonga ini kutarisa kwandakanga ndaita nyaya manje nematauriro ari kuita nemheremhere iri kuitika paukama hwavo ipapo ndakaona kuti zvinenge mhepo izvi hazvichakwanisiwi ineni ishe kuno. Saka ndakati chiuyai kuno kumudi mubatsirwe kwachangamire kwamambo ndiwo pati kuzivana kunyaya pakachangamire ndakutaura zvinhu zviviri. Chekutanga ndakubvunza mai avo wati wakazoenda kumapurisa pamakaenda kukoti nyaya yenyu yakazogumira yakapera here kana haisati yapera iri kudzoka musi wa8 kudzoka musi wa8 ndofunga panogona kunge waruda kutora mukana kuvharidzira nyaya izvi. Saka izvozvo ndofunga ndinoona sekunge kuti ungawamirire koti tange yapedza basa rayo then wapedza kuendera kwavo zviri kutaurwa naishe kuti vanhu vari kungotukana zvekungoti nharaunda yese chingonzwa kutukana kwavo changamiro vanozoda mushamu wenyu yese vanhu vavo vanotukana kudaro kuti varege kungopfumura nyika. Ndakutsigira mashoko ataurwa ndisinga witness kumangari kana kuti vanhu mudzimai chokwadi hapana pepa risipo rekuna magistrate changamire sematsanenge kutaigara mwana wavo tora kuno pepa ndinaro akunogona paka kana vamupurisa waweneka rine a serious injury yakaita inini mushure mekunge mutongi magistrate mutongi waini wabvunza mumangari kuti saka iwewe chakati mwana wako afe chii zvikanise kuona pamwe mababa achiremba sezvakutaura wanawo maoko muizvozvo handingafungire mwe ngokufunga kuti kurohwa kwandakaita ndada kusunungurira ndiwo zvakonzesa chii mwana wangu kuti afe. Mwana wamai mumangara anga arimo mudare imomo saka ndiye akasimuka neshoko kubva kukoti kwendinari kumba kunzi mapumu achinyi uroi asi akati kufa kwaita mwana wangu nekutaura kuita mapepa achiremba
nezvakaitika handina mumwe muzvinofungira. Saka ava vada kuza kutsvaga kudzidzira musi wa11 musi wa8 January vari kuenda kukoti nemukadzi. Inini wacho ndambonzwa mumwe mupurisa achitaura tiri panza kuti tine mapepa ema100 people person. Ndofunga ndine mumwe wamwe wasva kuposwa nemapurisa ari kuyakairi kairi. Ini ndinaro pepa kuti pane apa ndita pamhuri pekurwane nemhuri yavo. Inini wacho Nonjani? Nonjani? Nonzi panashi. Nonjani? Maimbozi. Ndingangoti panyaya yekutaura yakapumwa mai awa uroi. Ndakanzwa noizi ndichibva kuchipatara. Pandati noizi iri kuitika pamba pamaiguru wangu. Zveshuwa noizi yagara inosongoitika vanhu vachipopotedzana. Wakanga wadhakwa iwo baba iwo wangu. Ndopandakati ndimhanye ndinoone kuti chii chiri kuitika. Pandakasvika ndopandakasvika mai ava wari kupopota wari pamba pamaiguru wangu wachiti muri muroi, ndimi makadya mwana wangu. Hakusi kudya here mwana wemunhu kana iwe une pamiri izvozvizva munhu ouya kukurowa. Hakusi kudya here une pamiri zvawakaita izvo. Munhu ouya kukurowa achikuzuzurudza uine pamiri. Pane how many months? Iwe wacho ndiwasimuka ndiwatiri kubvunza. Titaurireka. Ndozobvunza namava kuti munhu akayaka kurowa uine nhumbu mwana wako akafa. Hakusi kudya. Aiwa katipindure iwewe. Aregera apindure. Nenhumbu yako yaane 7 months. Umwe munhu ouya okurowa okuzuzurudza. Iwe ofusi kudzika. Hakusi kudya mwana wako here. Hawana kufukudzika. Aiwa tiri kubvunza. Hawana kufukudzika nekuti chipedzisa pamwe ndakudibura. Nekuti mazuva awo ekubara munhu akanga akwana. Mwana wakatogara naye long time. akafa after 6 days akazvarwa. Akambonzi 14 days. Iwe ukarohwa nenhumbu iyo ziva kuti kurohwa urohwe nhumbu iyoyo izvozvizvi unozvitendera here kana munhu achisimuka wedza pane dziwa ripi asi une pamiri munhu wosimuka kundokurowa uine pamiri pachiwanhu chedu toziva kuti munhu ane pamiri anotaurisa umwe anopiwa chipo chekutaurisa iwe waona mukadzi wemunhu ane pamiri sewewe uri mukadzi wemunhu wouya worohwa kuda kuponesa here mwana wako kana dei asakafa nhasi takubvunza iwewe kuti ukarohwa iwe ari pamiri mwana wako wondofa hausi uroyi here nekuti uroyika unoda uroyi wekuyega wekufamba usiku ndo wamunoti uroyi ndo uroyi wega wamunoreka nekuti muroyi anofamba usiku haaoneki munhu akaikuisira muchetura iwe mupoto yako yekukudya aita sei munhu akakurowa iwe uine pamiri pako pakadaro aita sei saka kusiri kuroya ndekupipa oda kuti akushuwire zvakanaka iwewo wamuurayira mwana wake
inini ndiri kunzi ndakawarowa handina kuwarowa unfortunately zvakaitika nezvekuti ndakatema matanda angu ekuti sazvidhina kusava vana vavo bvawaenda nababa vacho avo bvavatuma vana vavo kuti hakai matanda emukomana eovhoni bvawahaka matanda angu ngati bvawasiya waviga pasiri peovhoni woyavo ezvidhina wandiracho rakaoma bvaendesa naro chikumba kwavo inini makuseni pandakasvika handina kuonana nemwana wavo ndakatosvika ivo wakamira pamadziro ndo pandavatsanangurira honai vana venyu vakazviva chinyi matanda angu ivo ndobva watobva kwavanga wakamira bva wandibata kona wandibata kona handina zvandakaita inini handa kuwarowa hanaita sei ndakangodzoka rivhesi kuti ndikwanise kubatsikirana kuti ndione kuone wako nekuti wanga wakazvitambura ndakatosvika ndichizokata noruone nenyina wangu nababa vangu. Okay, nyaya yekurowa nekusarowana I think iri kukoti. Kukoti kwacho tikitoti iregedze kupera iendeswe madhesi pamberi wari kunyepa wachingebera witness kuti witness ari kuuya iye witness hapana witness akatoenda ndo nyaya yekuita kuti nyaya iende kumberi. Nyaya dziri kukoti Saka tichamira koti kuti iprove kuti wakarowa here kana kuti hauna kurowa. Kana yabuda kukoti mutongo wabuda kukoti wekuti wakarowa here mai yavo kana kuti hauna kurowa, nekuti uri munhu izvozvi waakuzvidhifenda waakuziva kuti nyaya di mapepa ekwadhokta achataridza kuti sekutaura hatingadi kuti tiaone munomu nekuti iri kukoti majority achandotonga achandoona mapepa adhokta kuti anotaura here kuti pakarohwa munhu here kana kuti hapana kurohwa munhu. Saka ini nyaya yauchandopindura, asi kana wakarohwa tinomirira kuti aiwa zveshuwa uroyi hwakadi hwakaitika, nekuti kana uchindorowa munhu sekuona kwangu iwewe mukadzi wako here ane pamiri munhu ndiwani ihanzvadzi yako wondorowa munhu akadaro ane pamiri, ndinoona inini kuti aiwa ndo kunonzi kuroya chaiko kuri pachena. Kurowa hawana kurowa tati isusu ichandotongwa kudare. Saka nhau yenyu hatingaitongi izvozvi nekuti iri kumatare edzimhosva. Mungangove kuti mude kudzosenzesa dare redu kuti rizondodziyirire nhau yenyu iri kumatare. Regai nyaya yekumatare idi ipere. Kana yapera taona kuti wabatwa nemhosva unenge wakutozowaripira. Pakaonekwa kuti hapana mhosva wanga wachikunyepera, nyaya yenyu munodzoka kudare kuti muzoripirwa nekuti wanenge wakunyepera iwo wakakutuka. But kana wakakutuka kubudikidza nekuwarowa kwawakaita, uroyi hwakaitika, uri kupanzwisisa, ende hawangakushuwiri iwewe kuti unge uine upenyu hwakadi hwakanaka. Vanotokushuvira zvakaipa nekuti iwe wakauraya mwana wavo, handiti? Saka nhau iyi hatiipedzi pazuva ranhasi, tomirira musi wa11 sekutaura kuti witness haisi kuoneka. Kana haisi kuonekwa witness, judgment yopuhwa kuti iwe washaya witness hauna kurohwa, asi mapepa adhokta sekunzwa kwandaita ari kuti akarohwa. Haisiri pamberi pangu inini yekurohwa. Saka ndo yatichada kuti iestablishwe nemagistrate. Kana yaestablishwa, gwara rayatora muchazodzoka kunoku, isusu tozoitora negwara iroro. Pamusoro inini ndikuona sekuti mai ava wada kujoinidza nyaya yangu nemukomana uyu. Inini mai ava wakandinongedza patori nemawitness angu aripo. Nyaya idzi dzekupolisi dzaka dzatogara dziripo. Wanetsana nemukomana wangu, handina kana kumboenda kupolisi kana kundowitnessera. Ndakati inyaya dzavo dzawatanga. Muri kutaura kuti wakandipuma uroyi, wakataura kune mwana wako kuti haufi wakazvara, haufi wachituka wana wako. Asi kwandiri nini wakadura muromo wekuti iwewe ndiwe wakauraya mwana wangu ukadya mwana wangu. Inzwa, kana mwana wako uyu ari iye akauraya, akawarowa, wakafukudzika, anopuhwa mhosva ndiani?
ndiwe mbereki handiti ndizvozoka ndozvatinotaura kuti telegram hosva iyo indopera nekuti iwo ari kutaura kuti inini ndakaurayirwa mwana nani newe kuburidza nemwana wani wako. Saka ipapo kana vari kutuka matukano iyoyo anotouya kwauri nekuti ndiwo wabereka mwana andouraya mwana wawo. Handiti tapabata ipapo, ngatisimukei tende.